Vazukuru, pane imwewo vhidhiyo randasangana naro, harandidisappointa vazukuru, zvimwe zvekutosvika pekupesira, handiti? Evhidhiyo ndariona papeji rakanzi Ziso Regondo, ehe, Ziso Regondo, ehe, remaZimbabweans akabatwa achiita shoplifting, madzimai mairi akabatwa achiita shoplifting, handiti? Ehe, so chiteerera, kana wanga usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo wekuti udi usubscribe pachannel yenyu, channel yamune muna sekuru venyu, patinokupai nyaya dzichiri kupisa, patinokupai, patinotsurana, handiti? Ehe, nekuonesana. Subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Ndichitwa zvekudii zvekudii kwese kwamuri, kumativi mana kwese kwamuri, vazukuru vasekuru Saint. Ehe, so vazukuru, kavhidhiyo aka, maZimbabweans, two Zimbabwean ladies vakabatwa vachiita shoplifting. Mumwe wachona anga akabata masheets here, mumwe wachona hamene zvanga akabata. Vazukuru, zvinotodisappointa kuti shuwa here toenda kunyika dzevamwe tichiti tiri kunotsvaka izvo, tiri kunotora zvinhu tisina kupuwa, tiri kunotora zvinhu zvevaridzi, chinova chinhu chinopenda maZimbabweans black, handiti? Kwese kwauri, ndogara ndichitaura vazukuru kuti uya uri ambassador, handiti? Ndo vakatotimirira kwauri ikoko, so try by all means kugadzira zita rakanaka kuitira kuti nesuwo maZimbabweans kwese tinge tiri tinoonekwa tiine zita rakanaka, kwete kuti unotozokwadzisa maZimbabweans uchinzi makauya kuzokutibira kunoku. Izvo muZimbabwean one kana two vangoita zvinhu zvisiririzvo out of mamillions and millions of Zimbabweans vari abroad, handiti? Tisadaro vazukuru, idzidzai maZimbabweans, tokuzivai nekushanda, kwete kuita zvinhu zvisina basa. Ah, zvinotondishungurudza vazukuru kuona dzimwe dzenyinganyinga, vamwe vana vehanzvadzi dzangu vanoita zvinhu zvinosvodesa kudai, zvinhu zvinonyadzisa. Amene munozviona sei vazukuru? Chimbonyora mupavhe muZimbabweni yaunoziva kucomment section iri abroad kwauri ikoko, kungava kuAustralia, kungava kuCanada, America, mbavhe muZimbabwe. Let's shame them, handiti? They should stop kupenta our good name nekuita zvisina basa kunze uko, because panouya vakomana vekuSouth Africa, muvaziva kuti vanombozomboda kudi unongobatanidzirwa uchinzi ndimi mbavha. Ameno, ngataura nemacomments kuti munofungei neunhu hwakadai vazukuru. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, kungonzwa chinoti pirinyi pirinyi, hamusi uncle, chigadzike mbama, ndichiti chi much love.